Mamukasei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvekare muchangoti ndine makore 41 years ekuberekwa. Ndine masaloon ndainge ndimbori kuSouth Africa but iko zvinozvi ndava kunoku kuZimbabwe. Ndakabva mukufura salon yangu yenumber 3 mwedzi wadarika uyo. Saka pandainge ndiri kuSouth Africa ndaishanda nomwe mukadzi uyo wekuGhana. Mukadzi uyu mukoma ainge aine mari dzake. Patakazobvuma kuti zvechokwadi zvemasalon zvine mari. This was after abva mukutenga Raptor, Ford iya inonzi Ford Raptor. Akaitenga cash. Ndakatomuperekedza tikatoenda tose kudealership. Tasvika kudealership kuya ndaifungidzira kuti zvimwe kuda ainge achida motikari iyoyo nechikwereti sezvo ainge aine mapepa ekuSouth Africa. Asi akandishamisa achiti ainge achida kuita a bank transfer. Akashandisa mabank akati one day kuti mari yacho inge ichizokwana. Mukomana akabhadhara mari iyoyo cash. Saka ndakazotanga kumubvunza plus ndainge ndichida kuti ange achindipawo mari sezvo ndainge ndichida kutanga business rekupfuwa huku kunoku kuZimbabwe. Saka takazoti tava munzira tichibvako kudealership. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida mari. Akandibvunza kuti ndainge ndichida mari. Saka ndainge ndakataura namama vangu vakandiudza kuti painge pachidiwa at least $200 kuti tinge tichizotanga nehuku kuda about 40 kana kuti 50. Akabvaruka akaseka akabva ati iwe you must think like a millionaire. Ndikabva ndati even if I want to think like a millionaire but mari yacho handina ndingazvifambisawo sei. Ndinototengerawo ipapo. Akabva ati ainge achida kundikweretesa mari. Ndikati uchandikweretesa mari? Akati ainge achida kundipa triple times the amount. Akati ndoda kukupa $60,000 yekuti unge uchizotanga project rako rehuku. Mukoma I thought kuti she was joking. Saka iye akati zvainge zvichazomutorera nguva kuti ange achizowana $US akawanda kudaro. Ndakaita matrip angu anokwana kuita matatu ndichiuya kunoku ndichibva kuSouth Africa. Each and every trip aindipa $20,000 yandaiuya nayo ndakavika muhembe mumagroceries. Ndobva ndapa amai vangu. Kuna amai ndakangovanyepera ndikavaudza kuti painge paide umwe murungu uyo wandainge ndichishandira. Murungu uyo ndainge ndakakwanisa kuwana pane sefa yake. Amai vaigara vachingotya vachifungidzira kuti ndinokwanisa kubatwa pose apo pandaidzokera kuSouth Africa. Asi amai vangu vakasvika pakufa vasingatozvizivi kuti mwana wavo ainge ava kutorombeswa. Kutovapa kwandainge ndichiita mari ndakazotoudzwa later on kuti amai vangu sezvo vari ivo vakatanga kubata mari iyoyo havafaniri kuti vange vachizoramba vachirarama. Amai ndokubva vachizofa. Saka ndakaita 3 trips dzangu ndichivapa $20,000. 60K iyi yakati yakwana. Pandakazodzokera kuSouth Africa patrip number 3 ndopa akandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizogadzirira because taifanira kuti tinge tichizoenda kuCape Town. Ndakamhanya mukomanashe ndikadzokera zvekare kuborder ndikanodhindisa 3 months dzangu because ipapo ndainge ndangodhindisa 2 weeks chete ndichiti ndichakasika ndadzoka kunoku. But akanditi tainge tichazotomboenda tinogara mugungwa. Saka paakati tichaenda kunogara kugungwa handina kunzwisisa. Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda it was a vacation kuCape Town. Ndadhindisa 3 months dzangu paborder ndokubva ndachizodzokera kuJoburg. Ndisi uyo mundege takananga kuCape Town. Saka ainge ari iye nevamwe vakadzi maSouth African vane mari dzavo vakadzi ivavo but vose they were single. Mukomana vanongoitawo zvekungodanana neavanoti maBen 10 muSouth Africa. Vakomana vechidiki vanenge vachidanana nevakadzi vechikuru vanenge vaine mari dzavo. Taenda kuya ndini ndega ndainge ndiri single ipapo. So even though I was dating this other same guy
ainge aine chikambani chakewo achiita zvekuvaka, handina kutomuudza kuti ndainge ndichienda kuCape Town kunogara mugungwa. So tasvika kuCape Town takagamuchirwa nomumwe murungu, but murungu uyu muPortuguese. Murungu iyeye wakazoti wava usiku, tikabva pahotel patainge tichigara ndokubva tachizoenda kune imwe imba. Tasvika kwamukoma ndakatoona kutoti apa painge pachitoda kutoitwa zvemarituals, painge paine vamwe varungu vainge varipo, but vazhinji vacho vainge varipo vainge vari maBritish. MaAfricana vainge vari vashoma kuda vaviri, vamwe vose vainge vari maBritish. Vose vainge vakapfeka zvitema, varume nevakadzi vainge vakapfeka mazidrezi matema. Ndokubva pachizotanga kuitwa marituals. Patakangoburuka mumotikari tichiri padriveway ndakatoona kutoti payadi painge paine makenduru avo ainge akaiswa pasi achitovhira, uye zvekare nemumba everywhere mainge muine makenduru ainge akabatidzwa, asi malights ose ainge akadzimwa. Ndakabva ndachizopiwawo ranguwo dress, asi dress randakapiwa rainge riri rewhite. Ndokubva ndachizonzi ndinge ndichizorara pakati tiri mulounge. Saka vakabva vachizotanga kutaura, ndakazoudzwa kuti vainge vachitaura nechiLatin, ndochavainge vachitaura ipapo. Saka vakatanga kuita mhiko dzavo vachidaidza mweya yekumakungwa kuti inge ichizoya kuzotitora. Kwakabva kwachizosimuka dutu remhepo, ndokubva tachizopinda mukati mechamupupuri. Ipapo ndainge ndisingachazivi zvino kuti tiripi. Ndakazongokaruka ndava kutoona kutoti tainge tatova pasi pegungwa. Takagamuchirwa neimwe nyoka. Nyoka iyi yainge iine musoro wemunhu, but mutumbi wayo yainge iri nyoka. Nyoka iyi yakatimedza ikaenda nesu zvekare pasi pemvura. Tasvika kuya ndopandakabva ndachizoona kuti kwainge kuine guta rakanaka kwazvo. Muguta imomo mukoma mune zvimwe zviitiko zvaiitikako ikoko zvandainge ndisingatokwanisi kutonzwisisa. Takagarako kweabout 3 months ndichitoona kutoti kutori nevamwe vanhu vakaita sesu, but vanhu ava vakasiyana nesu. Kune avo vandainge ndiinavo vaindiudza kuti ava ndo vanhu vekutanga vakasikwa naMwari Adamu asati asikwa, vanogara pasi pegungwa. Takaita 3 months tiriko ikoko, asi ndakanzi handifanire kuti ndinge ndichizonamata Mwari zvekare muupenyu hwangu hwose. Ndo patakabva tachizodzoka. Patakadzoka ndainge ndava neglass iro randakapiwa ndikanzi pandichazodzoka kuno kuZimbabwe ndaifanira kuti ndige ndichizotenga imba. Ndakasvika ndikatenga imba cash kuno kwandigere, handichatauri hangu. Ndikanzi ndinofanira kuti ndige ndichisarudza room imwe chete iyo yandichaita altar yangu. Saka ndainge ndisingazivi kuti paaltar apa ndo pandainge ndichazochekeresa hama dzangu. So far mukoma paaltar ndisingaverengi amai vangu. Kubva zvandakadzoka kunoku kuZimbabwe ndachekeresa sekuru hanzvadzi yaamai, ndachekeresa tete hanzvadzi yababa, uye zvekare ndachekeresa imwe cousin sister yangu uyo ainge ari kumhiri kwemakungwa. Akangokaruka atobatwa chirwere chekensa ndokubva atoshayika, akafa zvisina kana tsarukano. Chinondirwadza paari ndechekuti akasiya kamwana kake kainge kari kacheche. Saka glazi iro rinondiudza uyo wandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizobaya. Kana randiudza kuti baya nhingi, ini changu chete ndechekuti ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichitora banga iri rinobuda mariri glazi ndobva ndachizobaya hama yangu. Ndine imwe sister yangu uyo mukomanashi akabva mukutizira, nhumbu yake yakabva, akangofungidzira kuti imiscarriage, but kweupenyu hwake hwose achazongofa asina mwana. Ndakamuita ngomwa uyo handina kumuchekeresa zvekumuuraya, asi ndakangosacrifica chibereko chake. Ndiye anondirwadza. Handizivi kuti ndichasvika rini ndichiita masacrifices awa, havana kundiudza. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimiko zvazvakangooma
hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi pasi pegungwa pane vanhu varipo vakatanga kusikwa naMwari before Adam. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu nakavika chitupa changu. Ininowo ndakauyawo kunoku kuSouth Africa apo pandainge ndine 22. Saka ndainge ndabva mukunetsana nemurume wangu. Murume wangu iye aigara achingondirova nguva dzose plus chainge chiri chidhakwa. Ndopa ndakabva ndachizoti ndawana mari plus imwe friend yangu uyo ainge agara achishanda kuno as a maid ainge auya ipapo for Christmas. Ndopa akabva achizoti ainge achida kukasika kudzoka kuno kuSouth Africa. Saka takazoti soon after Christmas ndokubva tachizouya kuno. Iye ndiye akatondibatsira because kamari kandainge ndiinako kainge kasingatokwani. Ndakauya kuno ndokubva ndachizotanga kugara naye. Saka iye ainge achishandawo as a maid, ndikabva ndachizowanawo basa ndikatanga kushanda. Saka mukomanashi ndainge ndichishandira umwe mupurisa. Mupurisa uyu akabva achizondipfimba because aigara achingonetsana nemudzimai wake. Mukadzi wacho iye ainge ari a nurse. Vose ava vainge vari maSouth African. Saka nguva zhinji mukadzi uyu aiti kana aripo pamba ainge achingotuka murume wake, zvekare ainge achiita zvemaboyfriends. Saka ndakazotanga kudanana nabosi vangu sezvo nguva zhinji taingogara tiri vaviri because vana vainge vachitogara nemukadzi iyeye. Saka takapedzera tava kudanana, takazosvikawo pakuzobatwa nemukadzi wacho. Akapopota but akabva achizoti iye ainge achida a divorce. Vainge vachiri married vanhu ava. Ipapo paakati ainge achida a divorce ndiye ainge akazvitaura but pakunosaina mapepa aibva achizoramba. Saka chavainge vava kurwira apa ainge ava maproperties. Vanhu ava vainge vakatenga dzimba mbiri but murume ndiye ainge aine mari kudarika mukadzi. Zvadaro mukomanashi mukadzi uyu akazotanga kuwirirana neni. Mukadzi uyu ainge ari muZulu asi murume wake ainge ari muSotho. Saka patakatanga kuwirirana ipapo aipota achinditora ndichienda kumba kwake. Ndiye akazondidzidzisa kuti ndinge ndichizotangawo kunwa doro. Zvadaro mukoma akandiudza kuti kana ndichida kugara muno muSouth Africa ndinofanira kuti ndinge ndichizozvarira murume wake mwana. Ndikabva ndachizoita saizvozvo. Ndainge ndiine jadel randainge ndiinaro ndikaribvisa ndikabva ndachizobatira pamuviri. Saka ndakazowana mapepa ekugara muno muSouth Africa. Ndakazoita zvekare umwe mwana wenumber 2. Apo pandainge ndaita mwana wenumber 2 mukoma ndainge ndatova nechimwe chikomba icho chaainge akanditsvakira. Saka mwana iyeye later on I then realized kuti ainge asiri wemurume wangu. Sezvo tainge tava kushare masecrets inini namaiguru vangu, ndakaenda kwaari mukadzi uyu ndikamuudza kuti mwana ainge asiri wemurume. Ndokubva achizonditi saka ndava kutoda kutoti unge uchichata naye murume uyu. So ndakabva ndachizochata nababa vemwana wangu wenumber 2 wandakazoita ndava kunoku kuJoni. Ndikabva ndachizowanawo chitupa chemuno muSouth Africa. Zvadaro mukoma nerimwe zuva takatoti tatoenda out nezvimwe zvikomba zvedu takagara. Ndopa akabva achizoti varume vanoda kuurawa. Mukomanashi ipapo paakati varume vanoda kuurawa iyewo ainge ava kugara neumwe murume uyo waainge ava kugara naye asi kuti vange vachichata zvainge zvisingaiti sezvo she was still married to my husband. Saka ndopa takabva tachizoronga asi wake haana kuzomuuraya. Akandipa umwe mushonga uyo wavanoti slow poison muno muSouth Africa. Ndakapiwa mushonga iwoyo ndikabva ndachizonzi ndige ndichizopota ndichizoisira murume wangu muchikafu. I poisoned my husband mukoma. Ndokubva achizofa after 2 years but akarwara. Mukomanashi iye akanobatwa nechirwere cheliver complication
but zvavainge vasingazivi ndechekuti ndainge ndakamuisira yavanoti slow poison muno muSouth Africa. Mushonga iwoyo wakashata because kunyangwe mukaenda kumadokta havafi vakazviona. Mukomana achikuzonosvika achizonofa. Pose pandaimubikira for 2 years ndairamba ndichingomuisira slow poison. Apa slow poison iyi mukoma wakangoita kunge hupfu hwebrown, and paunenge uchiisira munhu poison iyoyo haumboisi wakawanda kana unongoisa hushoma. Ndaiti paya kana ndapakura ndaingotora poison iya ndobva ndangomwaya munyama, ndobva ndatokurunga munhu ndobva ndatomupa obva adya. Kunyangwe ipapo paainge achirwara ndairamba ndichingomubikira slow poison. Ndo zvandakaita izvi tikatouraya murume. Ndakazotanga kugara hangu nemurume uyo wandakachata naye, tinotogara ipapo pamba pandainge ndichigara my late husband. Apa ndinomuhurira futi, ende zvikomba ndinotozvitsvakirwa naamai guru vangu, ivowo vanohurira murume wavo. Tinokwanisa kutobuda totoenda totonorara nezvikomba zvedu, ivo vaine chikomba chavo, iniwo ndiine changu musame room. Hamene kuti sei tichiwirirana kusvika palevel rakadaro. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndoda kutenda muNigerian uyo wandainge ndichishandira. muNigerian uyo ndiye akazondibatsira kuti ndige ndichizosvikawo pakuita mari. Ndainge ndichishandira umwe muNigerian uyo wandichati ainge achigara muPretoria. I am trying to protect myself so that vanhu vekuziva vasazobatanidza nyaya yangu. Zvakaitika ndakauyawo kunongo kuJoni ndikatambudzika zvisingaiti. Nerimwe zuva ndakazongoendawo pane umwe muNigerian uyo ainge achiita zvekutengesa hembe dzemumabhero. Ndikamuudza kuti ndainge ndichitsvaka basa. Akandiudza mari yaikwanisa kundipa yainge iri shoma zvayo. Ndikatanga kumushandira. Mukadzi wangu akazouya tikabva tachizotanga kushanda tose. Isu basa redu rainge riri rekuti tinge tichidaidza vanhu vange vachiuya kuzotenga hembe dzemumabhero. Zvadaro muNigerian uyu mukoma ainge ari munhu ainge aine mari dzake. Mukuzonowirirana ndopa akazondiudza kuti kana uchida kurasirira minyama yako yose unofanira kuti unge uchizoti pamunozodzoka kuno kuSouth Africa muuye nehembe dzenyu sharu. Mukoma zvainge zvakarema kuti apa tiri vanhu vasina mari, apa murungu achiti uyai nehembe dzenyu dzose, asi hatina kutoziva kutoti murume uyo ainge achazototibatsira mukurarama. Mukoma chandakazodzidza paari ndechekuti minyama yako yose, mweya wejambwa nemunyama zvinogara muhembe. Saka ipo paya apo paunopa munhu hembe dzako sharu unenge uchitomupa mweya uya wejambwa nemunyama unenge uchitokamura. Kana vanhu vachifungidzira kuti ndinonyepa, chimbopai vanhu hembe dzenyu sharu muone. Unotoona kutoti zvinhu zvako izvo zvinenge zvakasunga zvinotombosununguka, because kupa kwaunenge waita munhu hembe dzako dzekudhara ndo kutokamura kwaunenge waita mweya wejambwa nemunyama. Takauya nemudzimai wangu tikabva tachizopa murungu wedu hembe. Ane mamwe mafuta awo aakangomwaya zvishoma pahembe dzedu, ndokubva tatanga kudzitengesa. Dzakatengwa dzose. Mukomanashi, you won't believe it, mudzimai wangu akanhonga handbag yainge iine mari iyoyo yainge ichikwana iyo kuita 20 something. Ndo patakatotengawo motikari yedu yekutanga ipapo. Kubvawo ipapo mukoma takangotanga kungosanganawo good luck, ende ndo zvatinongoita kusvika pari nhasi. Kunyangwe kumusha uko mukoma, hembe dzose idzo dzatinenge tiinadzo tinongopfeka hembe kwegore rose, then gore kana rava kunopera tinoenda kuZimbabwe tonodzitengesa. Dzimwe nguva nemudzimai wangu tinotofamba tichitotengesa hembe idzodzo mumalocation kana mumaruzeva. Saka tinenge tichitengesa hembe idzi necheap price, because tinenge tichitoziva kutoti kutorasirira kwatinenge tichitoita. Izvi hanzi ndo zvinoitwa nemaIndian. Vanorasirira hembe dzavo vachikamura mweya wejambwa nemunyama. Ino ndakambokushanda kumabhero. I know a lot that most of you
do not know. Mari yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndoda kungomutenda muNigerian uyo akandisunungura. Ichokwadi here kuti kana ukapa munhu hembe dzako dzekudhara hanzi unenge uchitokamura mweya wejambwa nemunyama. Hanzi kana muchifungidzira kuti ndiri kunyepa chimbozviedzai muone. Yo zvakangooma hazvo vedu.